Kwaiwa namhanduwe dzinoenhau dzenyu dzomanhoko dzabenuka zuva re21 mwedzi uno wakakunguru. Magweta ahopero ching'ono kwai Nyasi aisa mapepa kudare guru ronyika kuti vazame kumuburitsapo kare. Tinoimba kuti vachabudirira. Sangano ronyika dzokumadokera zuva dzokuEurope munyika ratipa mari inosvika mamirioni kuAmerica 16 nochidimbu kuti waedze kubatsiridza vanhu vanenge vacheedzera chikafu. Zvokudyazvo zvakaringana nevazhinji kuti zvichacheedzera nokuda kwenzara. Mvura iribe kunaya zvisvinu mugore rino munyika medumu. Sangano rakatopa nyika dzokuno kudzauru kuAfrica mari inosvika maEuro mamirioni 61. Patrick Chinamasa waZANU-PF aita mapwapwa anonyadzisa nyika yedu Nyasi. Mukuru uyu abva andoti iye mumiriri weAmerica munyika Thomas Brian Nichols kwai igandanga. Azvireketa izvi Nyasi achitoti iye vanogona kundomudzinga Nicholas uyu nokuti hunhu hwache hunoitirwa bano anomirira nyika kune dzimwe nyika. Munyaya imwe mamiriro muparamende wairi kwai wabatiwa wanodzihwa mupengo. Tiribe kunyapiwa kuti mbanani wabatiwawo, asi zvabva zvandovayeuchidza kuti vanhu vakambonyepa kuti wareke zvokutekairazvo wachitekairitsa kuitira kuti dzihwa mupengo reke wegotekeshera pawaifambisa nyaya dzokuda kuchinjurudza bumbiro romutemo. Dare reparamendero rabva ramisa zvirongwa zvese zvaro Nyasi. Sangano rinobatsiridza nyika dzinotambura reIMF rabva rati nyika yedu iribe chimiro panyaya dzokutekaidza mari dzonyika. Wamutuli Ncube watonzi waribe kana hanya uye wari kuziva bai zvavari kuita panyaya dzokuchengetedza homwe yemari yonyika. Zvakandooma. Nyika yeZimbabwe Nyasi yanyadzisiwapo kare nenyika yeSouth Africa apo pabatiwa pazambuko raLimpopo muSouth Africa motoka inotakura zvitunha yabatiwa ino zvinhu zvinoputika zvamabhambo zvinoseenzesiwa mukuchera goridhe zviri kunze kwomutemo. Vanhuwo mapurisayo muno muSouth Africa abva andoti kochokocho kufumura gure reseri zvabva zvasiya kambaniyo inonzi Queens and Kings Funeral Parlour iri panyatwa. Tinoimba kuti zvichagowa zvimbira zvonyemba. Wagaro muHwange vari kusha nokushisa kukuru nokuti maChina anoita zvokuchera zvichehwa aita kuzara ikweyo. Watoita kukomberedza nzvimbo iyi kuita sokuti waroda kutobvisa vanhu vese zvokuti zvinogoshamisa ba kana wakatanga kuona kunyange nenzou dzakutanga kundopfa. Tinoimba kuti vachadzingiwa ba iko vari kugarako. Totatamukira pasi rese. KuMalawi aimbova mutungamiri wenyika Peter Arthur Mutharika izvezvi kuramba uori hwaitwa nehurumende yache wachiseenzesa zita rache. Ari kundoti ndaizviziva ba zvinhu zvesezvo, asi kana aizviziva ba kureva kuti ndiye ba aitonga. Tindori panyaya dzouoridzi South Africa yaitawo mutungamiri mureketeri womutungamiri wenyika anonzi Kusela Diko abva amboenda pazororo kubasa kwacheko nokuda kwokuti murume wache akapinda nawo nouori huri kunenedzehwa panyaya yokutengiwa kwezvinhu zvokuseenzesa padzihwa mupengo. Iyi nyaya ichakarohwa zvimbira idi. Pasi rese musika wegoridhe rakauchikiwa watutumira zvokuti yabva yandosvika kudhingura chikero chayakamboita makore ayese. Magiremu 27 anga achitengiwa nemari yokuAmerica inosvika chiuru $440. Iyi mari yati yambotengiwa ba nayo goridheri kubvira richitanda. Tinoimba kuti nyika yedu ichagona kubudirirawo pane izvi. Takadaro togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.